Maita enyu adikani, regai nditange nokukutendai kuti tiri kukuonai zviuru nezviuru paFacebook page yedu yenyu inonzi Mike Samba Show Official. Aiwa dzimwe idzi ndinongogara ndichitaura kuti handisiri asi inotambika nai sekutaura kwevadiki. Nyaya yatiri kukurukura pano inyaya inobata upenyu, inyaya inoda iwewe neni, nekuti hatiri zvokugara kako takagara sure tichiti tichavaona. Regai vacha iwewe panyaya iyo yeNational Development Strategy 1 zvauri kufunga iwewe semudunga munhu unoda kudini? Vamwe vanopa zvinobatika, vamwe vanopa mazano, vamwe vanoita hurukuro sezvatiri izvozvi. Ndambonzwa mumwe muchinda achitaura kuti kumamisha uko kana muri pashow inoi muri kumbusha, muri kuguta, muri kumugodhi, muri kupurazi. Saka tinenge tichingotandadzana nemi. Ndomboti baba Chikandiwa vamboti parurei tozotora mibvunzo imwe ipindurwe. Mubvunzo wabvunza uya uri mumhepo asi uri kupindurwa. Regai timboti baba Chikandiwa vaparure nyaya. Maita enyu Dr. Chisamba. Ndine kupindura kwandichaita mubvunzo wabvunzwa maererano nokuti sei tichiona isu kuti hurumende iri kuenda kunogadzirisa atingati mastatue kana kuti zviumbwa mumastreets edu, tichisiya isu mapothole ari kukanganisa motikari dzedu. Regai nditaure ndichiti chiumbwa chiri kuiswa mumastreets edu ichocho chakanakisisa zvakanyanya nokuda kwokuti chinotiyeuchidza isu kwatakabva nekwatiri kuenda, nokuda kwokuti mapotholes kana kuti makomba ari mumaroads inguva diki diki anenge agadziriswa nokuda kwokuti zvirimo muNDS 1 ndo imwe nyaya iripo ichakurukurwa uyezve nevandiinavo, asi dambudziko iroro handione sediki asi chakakoshesesa isu kuitira kuti munyika medu murambe muine runyararo. Vanhu vedu vanofanira kunge vachiziva kwatakabva nekwatiri kuenda. Saka muchidimbu ndo zvandingade kumbotanga ndataura pari zvino maererano nemubvunzo wabvunzwa. Mashoko makukuta ari kutaurwa nababa nai. Baba Chikandiwa vari kuti tinozviziva. Kune zvimwe zvinogona kugadzirika nguva diki diki. Hanzi kana kumamisha kweduku unoona vana dzimwe nguva vadzingwa chikoro, hakuna fizi, dzimwe nguva vachaiwa chekudla, asi ukaenda kuguva rasekuru kune dombo rakaiswa rakadai kuyeuka sekuru kwatinobva kwatakazvarwa. Nyaya dzedu tinozirova kunzungu nekunyimo nai. Saka baba vapindura. Tichataura futi ana baba Mpambeli nevamwe vese kuti vapindure mubvunzo kana uchiri mumhepo. Vamachaka ere? National Development Strategy kuti inyatsenge ichifamba zvakanaka sezvatambotaura masvondo mamwe ayo, kuti inhau yekuti iwe neni tine basa, tine dambudziko rekuti kune vari kuda kuti tiri kuti isusu nyika yese vanhu vanofanira kuti vaitwe empowerment. Vanhu vari kufanira kusumuka kutanga mabhizinesi avo kutanga but vazhinji vari kuzonovhiringidzwa vakanopinda mahofisi ehurumende. Ndafara kuti Ministry of Finance muripo vakuru vacho, OPC muripo, vabva kuoffice of the president, mutishitsirewo mberi ikoko kuti vanhu tichifambira malicense emabhizinesi iwaya. Dambudziko ratiri kosangana naro nderekuti kamari kanogona kunge kachidikwa nehurumende kelicense ndendinako, asi agere muofisi imomo ane zimari raari kuda rake iye riri kuvhiringidza inini zvekuti ndazopedzisira kana ndaenda kuMinistry of Mines kuti ndipiwe license yemugodhi ndakutona kuti zviri nani ndinokorokoza hangu, nekuti license haisi kubuda pari kutodikwa mari yakareba kuti upiwe license yebusiness. Munhu aritanga ada mari kuti utoreswe pamwe license yekudhiraivha chaiyo uri kutanga wataurwa dzimwe mari. Ndambokupai good example yekuti muvotibatsirawo kuhurumende ikoko. National Development Strategy Dr. Chisamba inofamba sei? Toda kuti seve mabhizinesi kazvimwe zvatinoshandisa mabhizinesi totora kunze kwenyika. Kana passport ichitora 4 years kuti ibude sezvatiri kusangana zvomunyika izvino izvi, nyika yacho inofamba ikasumuka ikasvika kupi? Ndombozvibvunza ndiri ndega kuti saka ivo vari kushanda kuregistrar general's office vari kumboiteiko? Kana vaitadza kuburitsa passport yataiziva tinogona kubuda within a month
or within 4 months yoita 4 years isati yabuda passport ya 2018. Saka nyika yedu inoramba tichikambaira tichitendera panzvimbo 1. Ndizvozvo mabvunzo akanaka rutaurwa namachakaire. Kana muchinge muine umbowo hunobatika, hakuna vamachakaire ari pamusoro pemutemo asi vachapindura mibvunzo yavo iyoyo. Kana nesu hatiude uori, ndosaka tiri kuuya nenyaya yeNational Development Strategy 1 kuti munhu wese adye, munhu wese akwanise, munhu wese anzwisise, munhu wese ararame, nyika yedu iite sei igosumuka. Ndombo yakwamuri pambele. Pane nhau yechivakwa ndonga yapindurika zvakanaka. Ndonga ndomapindura ndichida kuita kuti nyaya yenhoroondo yenyika yedu yehistory netsika nemagariro hatifaniri kuikanganwa. Kwese nyika dzese dzatinofamba, whether ukaenda kuNew York vanayo yavo yavanoti Statue of Liberty, ino zvainoreva vakaitarisa, pane inovasunungura semaAmericans. Ukaendawo kuParis zviriko zvinhu zvakadaro, zvinhu zveculture and heritage, and hatifaniri kuzvikanganwa. Panhau yecorruption kana uori iyo irimo muNDS, itori nechapter yakamirira izvozvo. Ende ndinokurudzira vatariri vedu kuti hurumende itori serious panyaya yekuti uori upere, ende zvakatonyorwa. Ndosaka Anti-Corruption Commission yakaiswa during period ye-Transitional Stabilization Program. Ndizvozvo tinotenda. Ndoda kumboya kuna Evanice. Ndinoziva kuti iwewe unobata nekutungamirira muunganidzwa wanamai. Muri kugutsikana here? Nokuti panzvimbo zhinji dzatinoita tinoona vanhu vanongogara kutaura nekudzikisirwa kwemadzimai nekuderedzwa kwemadzimai. Iwo madzimai dzimwe nguva tichizvipaura kuti hatingazvigone, dai mati baba Jonas vaite, ina handingadini. Iwe semutungamiri wemadzimai, takatarisana nezvatiri kutaura pano izvi, unozviona sei? Zviri kufambika here? Handichiverenga chitsauko 12 chiri mubhuku redu restrategy irori. Rakakoshesa zvizhinji kuti aiwa tichacherechedza mikana, tichacherechedza kuti kwese madzimai anga achitorawo zvigaro zveutungamiriri, uyezve achipindawo mune zveupfumi izvozvo. Saka ndo chishushikano tachiri nacho isu semadzimai eZimbabwe, kuti tichiri kuona kuti takasarira mumashure. Zviri paviri maizamba, ndoda kuti ndibudire panhu pachokwadi. Madzimai achaonesawo tichiri kuzeza panopindika here. Ende zvambotaura mune musikana wechidiki, tikapinda paya unombotanga washungurudzwa, tanga wandida, tanga wadai. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaura. Ngatisangane muchikamu chinotevera.